Kusangana zvekare kwataita paCoolian TV channel yenyu, one YouTube channel inorarisa ZANU-PF nebhutsu. Kana utosvika panapa uchiziva kuti wakavenga ZANU unodedzera kuti pasi neZANU-PF, kana kuti uchiziva kuti unokwanisa kungosumudza ZANU-PF nenzeve wobva waiti pasi bwa. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikani. Nasi ndiri kuuya neupdate panapa ndiri kudzoka nayo ndinoda kungokuzivisai ya comrade nyoka yemabhunu. Zviri kuitika panapa ndezvekudai so. Court will sit at 11 o'clock ndo pari kutanga court. Saka zviri kuitika kuti vanhu kwamuri ikoko it's very important kuti vanhu mutange matogara kutomhanya vanokwira makombi vanokwira machinchi, because it's very important kuti muende vanhu munoita in solidarity with comrade nyoka, kuitira kuti vanhu vaziva ava kuti maZimbabweans vanhu havakatobatana kudhara. Unoziva kuti sometimes zvinoitika mumakoti zvakawanda pavachaona vanhu varoramba vachiuya munhu vatitotoningiri nawo. It's not just an ordinary person, vachabva vaziva kuti inenge isiri case yekutamba nayo. So it's very important kwamuri maZimbabweans kuti mugare maziva. Siyane zvekuchikidzirwa, kuna vamwe vaiudzwa kunzi musaende ikoko kuchenge kune home affairs. Hakuna home affairs inoswera ichiti kurutwa court every day yakagarira pacourt. There is no such a thing. Vamwe vakati muchazobatwa nemapurisa muchibvunzwa kuti mapepa anyu akazoita sei. There is no such a thing. maZimbabweans vari kuda garai mamhanya moenda munomira in solidarity with comrade nyoka yemabhunu. Ndo zvinhu zviripo paground iko zvine zvikoti nikine avo bail judgment iriko nhasi. Zvevanhu vari kurwisana pane dzimwe nyaya dzekuti tine nguva yekuti hatiteerere kana kuti hatiteedzere zvemaside shows kuti ningi ari kuzoti zvakati kuna ningi ari kuzoti zvakati kuna ningi. Ameno some of the issues tingangoti pamwe it's entertainment kune vamwe vanhu unozviona, because but ini ndakatarisa nyaya iyi inyaya iri serious, haisi nyaya yekutamba nayo. Saka munhu wese kukoti kwacomrade nyoka vari kuda kumhanya garai mamhanya nguva munodzibata. Ikona kuzoti koti yacho iri kutanga nguva ichinchi koti iri kutanga na11. Havizvikuti handisi kukuudzai kuti koti iri kutanga nguva iyi. Ndosaka isusu tiripo ma1 gig tinoita kuremerwa neinformation, and I'm going to give you maupdates ese zvese zvichange zvaitika kukoti muri kuzvinzwa panapa paCoolian TV, one channel isina fee kana favor. Ndichakuudzai zvese kuti zvichange zvafamba sei, comrade nyoka vacho vachazenge vabuda nguvai, zvichazodidi zvese, ndichange ndichikuudzai maupdates acho ese muchange muchimanzwa panapa. So kana iwe utongori munyowani panapa, gara wati joina nekuti nyaya dzacho dzese dzagadzirira kubuda panapa ndo pamunenge muchidzinzwira. Ndisingapedze nguva yenyu maZimbabweans, kune vanhu vari muSouth Africa vanoda kuregisterwa makampani but usina work permit kana start permit. Bata ve-education research ana mukoma Owen vanokuregistera, ndo basa ravo. Vanochigona chibasa chekuregister makampani evanhu vasina mawork permit kana study permit. Chinongodiwa chete ivalid passport yako iyoyo wautoregisterwa company, zvinhu zvako zvakutokufambira. Zvamanje fanai kuteerera muchinzwa zvekutaurwa panapa munhu uyu, muzondudzawo zvamuri kufunga mucomment section. But kune vamwe vanenge vachidawo kutaura something zvavo zvavanenge vachida kuti zvinzwikwe nemaZimbabweans vane maaudios ava vada kutisenda, ndisenderei panamba dzangu dzeCoolian TV idzo mobva mandipa. Ndinongoerekana ndakutokanda pachannel vanhu vakutokunzwaiwo zvichemo zvenyu kana zvinhu zvamuruda kuti zvitaurwe, kupopota kwenyu kwacho zvamuruda kuti ZANU-PF boy kana ichinzwa. Sendai ipapo ndikande pachannel, munoziva kuti inini ndiri mwana anotumika, handina nungo, ndobva ndangochikanda ipapo. Hello Coolian. Ndiri kuteerera zvangu nyaya dziri kutaurwa apa about Mr. Geza. Chiri kundinetsa inini ndechekuti vanhu vese vakungoblema iko zvezvi kuti Mr. Geza vakatirasisa vakazodii, but chandiri kutadza kunzwisisa inini ndechekuti vanhu havasi kuappreciata kuti iko zvinezvi people matova nemukana wokumbotaura about nyaya dzekuipa kweZANU-PF, corruption yese inoitwa neZANU-PF. Vanhu manga musingagone kuzvitaura zvese izvezvi until Mr. Geza vakazotanga kuburitsa nyaya dzese izvi. Vakatanga kutaura zvese zvekuipa kweZANU, vakazotaura ngatiendei mustreet, vakazoita sei. Imi vanhu vacho imimi mega makatadza kuenda mustreet mega imimi.
kunyange dai ivo vasina kuuya mustreet march imimi mega mugone kuzvionawo here vanhu mega imi kuti zvinhu hazvina kumira mushe? Do you have to wait for someone to tell you kuti ngatipindei mustreet? Imi mega mugone kupinda mustreet. Alright, iko zvino izvi munoblema Mr. Geza kuti ivo vakatirasisa vakazotidii iye zvezvi vangonyarara vazoita sei. Imimi muri kuitei? Vacho vari kukomplaina iko zvino izvi vase vari kutaura nezvaMr. Geza chii chavari kuita besides kungokomplaina chete? What are you doing imimi pachezvenyu vari kukomplaina vacho? Muri kuitei? Budaiwo kane alternative. Akakuvhurirai nzira, akakuvhurirai. Chionaiwo zvokuita kaimimi besides kungotaura Mr. Geza akazoti Mr. Geza akazotirasa zvezvi vapiwa mari vakapiwa motikari. Akataura naMr. Geza vakakonfema ivo kuti ndapiwa motikari, ndapiwa mari, ndiani? Vakambobuda here? Pane ane vhidhiyo here inorakidza kuti Mr. Geza vakatambidzwa motikari, vakatambidzwa mari? Ane vhidhiyo racho ndiani? Kana kuti ane pikicha yacho ndiani? Nemotikari yacho yavakapiwa ndiani? Because hazvibatsirika kuti vanhu mungotaura kuti takazoti nokuti I noticed inini kuti nyaya zhinji dzese dzinongosecurata pamagroups kaka dziri kungotorerana angonzwa izvo pane imwe group wobva aenda unozviburitsawo nepake owedzerawo nepake paanoda iye. Munhu akataura navageza ndiani? Ndiani ane picture? Ndiani ane vhidhiyo? Toda maV11 kapa anorakidza kuti zveshuwa vageza vakapiwa mari. Imimi chiitaiwo zvamunoitawo imimi kakubva pakasirwa navageza imomo. Chiitaiwo kazvamunoita besides kungotaura chete kungoti vageza vakatiti zvakati vakazotiti zvakati.